Tinokuchingamidzai pano pachirongwa Papaivapo Kare Audiobooks. Tiri kupfuurira mberi nebhuku Kutonhodzwa kwaChauruka, Chitsauko 5, musoro wenyaya, Kubatwa kwaChauruka. Chauruka akabuda mumba make achimhanya kuti anoona zvakanga zvakonzera mhere-mhere. Pakutanga akambofunga kuti zvimwe ipfumo raDzumbunu rakanga rauya muninga make. Akabvunza munhu waakanga asangana naye ndokuudzwa kuti hapana chaizivawo nazvo saka iye akanga achitomhanyirawo kunoona. Achingunobva ipapo, akabva ati dhumha nomuranda wake achibva amuudza kuti mikono yake chirigwido sherekete, chirombo namuorori yakange yadzoka. Paakanzwa mashoko aya, hana yake yakada kutsemuka nokufara. Akabva angosaidzira muranda wake uyu kwakadaro uko achimhanyira kune varume vana ava. Akasvikombundira vose achipembera. Akazotarisa akaona chiri Guido Matambanepfumo akatakurwa ndokubvunza chikonzero. Chirombo akamunyepera ndokuti, Anofanira kupiwa mushonga ikozvino zvinhu zvisati zvaipa. Matambanepfumo akaendeswa kumba kwaChirombo kwaakasvikonyepera kurapwa ndokubva anaya zvakare. Chauruka akafara kwazvo pamwe nokukorokotedza kudzoka kwavakanga vaita. Akabvunza zvakanga zvaitika kuna ambuya vake Chimwecho ndokuudzwa kuti vakanga vaurayiwa navarwi vaDzumbunu mushure mazvona ndokupiswa. Chokwadi vachazviripa zvose izvi Chimbomirai muone, havasati vandiziva ini Chauruka. Kunyangwe zvazvo vakauraya varwi vangu vazhinji, asi nyanga dzangu havadzikuriri. Zvose zvavakaita vachazviripa nemutengo mukuru weropa. Chokwadi ropa ravanhu richabuda mavari semvura. Ipapo Chauruka akabva apfanhura maoko namakumbo pamusana pehasha neshungu zvakanga zvamubata. Chirombo akabva ati, Ndazviwanira pano, midzimu yakombora. Apa ndipo paakabva anyatsowana nguva yekufukunura nyanga yepamba pake iye achingunopupira kudaro. Akaudza varanda vake kuti vamutakure kuitira kuti agowana nguva yokuseredzera shungu dzake. Vakamuendesa kumba ndokumbonozorora zvake. Kuzoti aona kuti varanda vabuda apfiga musuo ndokuenda kunyanga iye. Akasvikoita chipatapata kuchera ndokubva adzumbunura Akamhanyira kwakanga kuine vamwe vake akasvikovaudza kuti zvakanga zviri kufamba zvakanaka. Vakabva vabuda mumba maChirombo ndokuenda kunoona Chauruka. Vabuda mwedzi wakabva wati je kuchena. Chirombo akatanga kuvaratidza nekuvatsanangurira misha yakanga iri muninga iyi. Utsi hwaingopwititika uko nekoko. Vapedza izvi vakabva vaenda kumba kwaChauruka. Vakasvikopinda ndokumuona amire mberi achirongonora hari. Pakarepo vakabva vakombwa namarovambira mana, maviri mushure maviri mberi kwavo. Izvozvo akanga achifufuma zvinotyisa kwazvo. Mutonhodza akada kuti afambe akabva aona rauya rino rakatsvukisa meso akabva angoti mbikiti zvekutadza nokudedera kwese. Vose vakamira vakakahadzika nazvo. Chauruka akatendeuka ndokuseka zvake. Akafamba achiuya kwavari ava vana Mutonhodza ndokubva vatadza kunyatsomuongorora nekuti vaitya kubvisa maziso pane marovambira vachiti vangabva vachoborwa nawo. Chauruka akasvika pavari ndokubva anongedzera nyoka dziya dzikabva dzabvapo dzoenda kuhari. Dzakapota neseri kwehari vachibva vashaya kuti dzaenda nekupi. Chauruka akaridza nyere yake kanokwana katatu. Chiriporipocho vakabva vaona varume gumi vakasvipa kunge tsito vane mahobi anenge ehoromba. Varume ava vakatenderedza. Marume aya akange aine mapfumo nenduni namapakatwa. Teverai nevanhu ava kwandiri, akadaro Chauruka achinongedzera vanaMutonhodza navamwe vake. Marume gumi aya akashamiswa kwazvo kuti vanaSherekete vatadzei nekuti kwavari vakanga vagutsikana kuti ndivo. Marume aya aiziva kuti tenzi wavo Chauruka akanga asingadi nharo nokudaro akavatungamidza mushure mekuvabvutira zvombo zvavo. Vakanzi vagare mune imwe imba vachibva vasungwa makumbo zvose namaoko. Apedza basa iri akaudzwa kuti achibuda zvawo panze. Vasara vega mumba, Chauruka akati, Chirombo, ndiudze zvakanaka, ava vauinawo ava ndavanaani? Vanodei? Nezwi raidedera asi rakateramira, Chirombo akati, Ndavana Sherekete. Ani? Sherekete? Meso aChauruka akatanga kutamba-tamba senyimo dziri mumvura inofashaira. Miromo yake yakatanga kudedera nehasha. Me, me, meso a, ama. Unofunga kuti ndiri rema nhai? Unofunga ndakapusa here zvaunoda kutamba neni zvemahumbwe? Hu? Ko kana vari ivo nyoka dzangu dzange dzoda kuvarumirei? Unofunga nyoka idzi dzinonyepa? Dai iwe wanga usina chakaipa chauri kuda kundiita, dzingadai dzisina kuda kukurumawo. Handina kuda kukuudza zvose zvakabata upenyu hwangu nekuti ndakazviziva kuti hautendeseki. Handisi fuza wazvinzwa? Akamira akavati ndee vose vari vana. Maziso ake ainge ari kuona zvavaifunga. Ainge aiona nekufembera zvavaida kuzoita. Maziso aya akazosvikoti pana Mutonhodza ma akaita seaida kumudya. Akaona mvere dzaiva padundundu dzainge dzeshumba nezvinzeve zvainge zvakaramwa musoro. Aiva nezvimhino zvakafenengara sezvemubheme. Muromo wake wakanga wakavigwa namazindebvu akamonana-monana. Mazioko waiti mapango. Aiva netsinga dzakati tande-tande. Dumbu rake raiva guru zvakafanirawo, asi makumbo waidzoka wofunga kuti matanda. Tsoka dzainge zvidzayo, iwo man'a waifunga kuti mihomba yembambaira yatsemukira. Muviri wake wairatidza kuti aiva gamba. Chimiro chaMutonhodza ichi chakanga chakafanana nechaChauruka zvinokatyamadza. Vakanga vakasiyana zviso chete nekuti chaChauruka chairatidza utsinye nguva dzose. Akafamba nemba achipunyaira nehasha. Akapamhidzira huni muchoto kuti unyatsobvira zvakanaka. Akaturura rimwe zipfumo zirefu rokuti ukaritarisa waiona seriri kudonha ropa. Akaridzazve imwe nyere yake. Marume aya ndokubva auya achimhanya semhembwe. Pane ino nguva mazirume aya akauya akawanda zvekuti aikarosvika 30. Akapinda ose akakwana mumba umu nokuti yakanga iri huru chaizvo. Umu ndimo maitambirwa midzimu namashavi. Varume vaya vakapinda vakapakata mapfumo avo vachiita zhowe zhowe. Chauruka akavanyaradza ndokutaura nezwi rine mutinhimira wehasha. Mose varume tarisai muone zvandaitirwa naChirombo. Pane mumwe wenyu here anoziva varume vatatu ava? Izvozvo akange atofemera pamusoro. Ndavana Chirigwido ava hauonesu, akadaro mumwe wamazirume aya. Mwana wechitoto! Unotaura sewabva kunoroya sei? Musoro unenge wendere. Ndinokutumbura nepfumo iri zvaunoona. Pakamboita runyararo serweguva. Mushure mazvona Chirombo ndokudavira. Chauruka. Wadirei kuti undituke zvakadai pane vanhu? Ini hapana chakaipa chandakakutadzira. Panzvimbo yokuti undifarire kuti ndichiri mupenyu, wava kutotsvaga zvamapfumo neni. Unofunga kuti ndiri rema rakadii ndingauye nevavengi muno? Vanhu ava, hongu havazi vana Sherekete. Inhapwa dzaiva mumaoko aDzumbunu dzandakatiza nadzo kuti dzishandire iwe. Ndini ndakavapa nguo dzaana Sherekete vakaitwa kanyama kanyama nepfumo raDzumbunu. Ndakaita izvi kuti murege kuvhunduka nekuti dai vakauya vaine nguvo dzavo maibva mafunga kuti zvimwe ndabatwa. Zvino vauya kuzoparadza pfumo renyu. Vakange vachishaya chaizvo kuti votiza Dzumbunu sei. Chauruka akaita seanokanuka ndokumbomira achifunga. Handina chokwadi nazvo ini, rega ndimboona. Akamira pamberi paMatambanepfumo ndokumusimudza musoro achinyatsoongorora mutsipa wake. Akaridza tsamwa ndokufinyamisa kumeso akabva ati kuna Chirombo, Unofunga kuti ungandibate kumeso here iwe? Wakamboonepi nhapwa ine nyora dzakatsetswa neruoko rwemukadzi kudai? Wakamboonepi nhapwa ine mbonje dzokurwira ukuru dzakadai? Shasha dzepfumo raDzumbunu ndidzo ungaigire ini kuti dzizoparadza ini Chauruka? Unofunga kuti vangandiitei ini zvavakaita kudaro? Hezvoka, inga makangoti gorogodo muchifetutsa mapuno sembongoro. Chokwadi ishe, tange tiri varanda vavamwe varanda mumaoko aDzumbunu. Zvembonje zvamuri kutaura izvi zvakaitwa tisati tawira mumaoko ake. NdiChigaduro akapindura uyu. Nyarara imbwa. Ndingakutumbura ikozvino ukada kuita manyemwe iwayo. Chigaduro akaona kuti Chauruka afinyamisa kumeso ndokubva ati nhoo. Chauruka, ndakakushandira kwamakore mazhinji kwazvo asi nhasi waona kuti wagarika. Ndakuparadzira pfumo raDzumbunu asi nhasi wava kuda kundirovera pakukutu. Wava kundiita imbwa pakati pavaranda vako vandakakutsvagira ini. Panzvimbo yokuti undisunungure, watova kundisunga nokundindindidzira kudai. Ipapo mazirume achauruka akabva atanga kudzvova achiita mheremhere yokuti Chirombo aregwe. Chauruka akaona kuti varume ava varamba vashingirira norokuti Chirombo aregerwe uye iye akaona kuti hazvina kumufadza kuti abate Chirombo nomutoo wakadaro. Akazovanyaradza ndokuti, Zvakanaka varume, zvondoita apa ndozvokuti Chirombo asunungurwe. Asi idzi nhapwa ndinoda kuti imwe neimwe ipfigirwe mumba mayo yoga. Chiitai kudaro ikozvino. Vakasunungurwa vose vari vana, Chirombo ndokuregedzwa, ava vana Mutonhodza ndokuiswa kwakadaro uko. Chauruka akatora Chirombo kuti vambonotaura vari pakawanda. Vachangobva kubuda, mumwe wavarume vaChauruka akati, Vaisei kumoto tinyatsovaona zvakanaka. Iwe, kunhidza huni dzinyatsobvira. Moto wakabva waiswa, uno wenzeve dzetsuro. Vakatanga kuvapenengura vachivaseka nokuvanyomba. Rimwe rume rakanongedzera kuna Mutonhodza uyo ndiye aiva shasha muhondo. Kana asiri iye, zishe guru repfumo raDzumbunu ndiye chaiye. Ibvai manyatsomubatisisa. Akapindurawo mumwe wacho. Kakatai nzeve tione kana aine simba. Rakadaro rume riya raMahobi richisveerera nzeve dzaMutonhodza. Rakasvikodziti dzvi richida kuti muridzi wadzo awire mumoto. Kakatai nzeve tione kana aine simba. Rakadaro rume riya raMahobi richisveerera nzeve dzaMutonhodza. Rakasvikodziti dzvi richida kuti muridzi wadzo awire mumoto. Mutonhodza akaita nharo ndokunakura ruoko rwerume riya. Rume iri rakasvotwa zvokuti vamwe varo vakabva variseka pamwe nokurisvereredza. Raona kuti ranyadziswa, rakabva rati pahuro paMutonhodza dzvi ndokumuvhara nembama yapanzeve dzikabva dzambodziyira. Asati ambodii nokudii kwose, akabva achinzi shwee chino chomumatsenganzungu. Ipapo Mutonhodza akafashaira neshungu ndokubva arisubvurira kwakadaro uko rikabva rati njaya. Rakamuka zvino rabata nduni kuti rinyatsosakadza musoro waMutonhodza iye akati unonyeba ndokubva abura chitsiga chemoto. Rakati ndikaropwanya musoro ndiye nzve rikabva raruma pasi nenduni yaro. Paya parakati richimuke rikabva ranzi napano pakati pomusoro mha nechitsiga chomoto chiya ndokubva rangoti tasa rakadaro zvokutadza kutandadza kwese. Vachiona izvi vanhu vachauruka vakavhunduka vakagoiti mhere povo vachibatirana mutonhodza vachimuzvuva kuti vaende naye kuna Chauruka. Chauruka akasangana navo pachivanze. Akaudzwa zvose zvakanga zvaitika ndokubva apenga nehasha. Akarayira kuti anopfigirwa mumba yakasimba chaizvo agozorohwa nemunhu uya aiva namamhepo mangwana kwaedza. Matamba nepfumo naChigaduro vakaiswa mavo voga. Vanhu vakapfigira vana Mutonhodza vakasiya vasina kusungwa maoko kana makumbo. Mushure mazvona, Chauruka akati nduni yake kwati ndokuti hokutyoredzera mbabvu kwazvo. Vamwe vose vakabva vati dzvamu mwanda kutiza. Nyakurohwa uya akamuka neshungu ndokunhonga zvombo zvake mapfumo matatu nebakatwa rechina. Akasvikovhura sasa akawana Mutonhodza akatogara zvake akabata shaya. Simuka mwana womuroyi. Uri kutogara zvako pasi wakati tekeshe. Iwe wauraya mumwe wedu uye uchindirovesa zvakadai netsvimbo. Simudza musoro. Izvozvo zvombo zvakanga zvanzi pasi tsve otambanudza tambo yokusungisa Mutonhodza. Ndipe maoko ako ndisunge ndisati ndakuita kanyama kanyama. Iwe unofunga kuti ungandirovesa zvakadai? Hapana chinonetsa apa changamire. Heanoi. Akatambanudza maoko ake akaabatanidza. Apo murume uyu akaona kuti Mutonhodza haasi kuita naro, akati mudzimu wakombora. Akamutanangira ndokuti maoko ake mba Paya paakati ndochisunga, akatseketurwa ndokubva apidigurirwa pasi. Haana kuziva kuti huro yake yakaenda sei pakati pezvidya zvaMutonhodza. Akazoshama onzwa otodzipwa, ototadza kufema. Pashoma napashoma Mutonhodza akatanga kumudzipa. Murume akaedza kukakarara asi hapana izwi rakabuda. Maziso ake akatanga kubuda zvishoma nezvishoma achitakwaira. Akatanga kurukutika. Mutonhodza akatonyemwerera achipuruzira ndebvu dzake. Apo akaona rume riya rachiti rapata, akatora nguo dzaro ndokudzisimira achibva arisiya rava nedzake. Akarisunga mbiradzakondo ndokusiya rizendamisa namadziro akatora zvombo zvake oenda. Mutonhodza akambomira zvishoma kuti maziso ake ajairirane nerima rakanga riri kunze. Kuzoti aona pokutsika, akatanga kunyahwaira achienda kumba kwaChirombo. Akaita mhanza ndokubva vasangana. Chirombo akanga asina kunyatsoona. Ndokubva abvunza, Ndiwe ani? Ndini. Chirombo akabva aziva izwi raMutonhodza. Zvakanaka chose. Zvino toita sei kuti zvinhu zvifambe zvakanaka? Chauruka andituma kuti ndinodaidza dzimwe nyanzvi dzedare kuitira kuti vapane mazano okuti vanyatsofuta dzumbunu mangwana. Vatumira vanhu vangani? Vashanu. Vashanu nhai? Ko, vamwe vose vanga vachiita mheremhere vaenda kupi? Vose vanzi ngavaende kuimba yehondo. Iyi imba inogara varwi kana iri nguva yavanenge vachiita hondo. Munhu mumwe chete ari kutyisa apa ndiChauruka. Iyeyu akangofa chete, zvinhu zvinobva zvanaka chose. Rega ndikupe zano kwaro. Handei tinoburitsa vanaChigaduro tigoenda tose kuna Chauruka. Kana tasvika pamusuo, isu tinobva tahwanda iwe womira pachena womudaidza uchiita sewaona chimwe chinhu. Paye paanoti achibude tinobva tamuita zvokuziva. Handiti ari ega? Hongu, ari ega. Apa wafunga zano rakanaka kwazvo. Ngatichitanga ikozvino nokuti nguva dziri kupera. Vakanyahwaira vachienda kumba kwakanga kuine vamwe vavo. Vakaona pasina kugarirwa. Vakazarura vakaona moto waivemo wava kutodzima. Vakakuchidzira huni kuti vanyatsoona zvakanaka. Kuzoti wabvira Mutonhodza akatanga kusunungura Chirombo. Akatarisa pamusuo kuti parege kuwana anosvika vasingazivi. Kuzoti vapedza basa ravo, vakadzima moto uya ndokubva vananga kumba kwaChauruka. Vasvika, vamwe vose vakahwanda, Chirombo ndokuenderera mberi. Ah, aha, ah, heyi heyi, huya uone Chauruka mhanyisa uone. Chauruka akaita zvokukwakuka kubuda mumba sezvinoita mbende kana ichicherwa. Haana kuziva kuti ane pfumo here kana kuti kwete. Chii, kwauyeiko Chirombo? Ari pakati pokubvunza kudaro akatoona anzi dzvi kubatiranwa neano maziwoko ane simba rinenge renzou. Chauruka akadoedza kupunyuka ndokubva atadza nokupfakanyika kwose nokuti akanga akakakwa navarume chaivo. Akamboda kuridza mhere asi zvakaramba nokuti muromo wakanga wakadzvinyidzirwa neziruoko raMutonhodza. Vakamutakura ndokudzoka naye mumba make ndiye goni vhare. Chigaduro akanga anongedzera pfumo pahuro pake. Ukangoita zvomusarinya chete wasiya nyemba. Murume mukuru akashama namabasa akadai zvisina mukuru akamboona. Mutonhodza akatora chisvo chaivemo ndokugusa vhudzi rake rakanga rakamonana achibva apakira mukanwa ndokusunga muromo. Vakamusunga mbiradzakondo ndokumuzendamisa namadziro. Chauruka akaramba akangodzvondora maziso asisazivi zviri kuitika. Chauruka, nyaya yedu iri kutangisa pano. Iye zvino unofanira kuziva kuti wave mumaoko edu, mumaoko aMambo Dzumbunu. Nhasi zvitadzo zvako zvinopera kuti dhu, rawadya ndiroro. Usafunge kuti ndisu vana Sherekete. Tiri pfumo dzvuku raDzumbunu. Ikozvino tinoda kumbouraya vanhu vako vose. Mushure mazvona ndokuzotora iwe. Kana uchivimba namakona ako ose hapasisina tinawo ose. Akadaro Matambanepfumo achiisa makona aya pameso pake. Paakaratidzwa makona ake nenyanga, Akavhunduka zvisina mukare akamboona. Ruvara rwapameso rwakasanduka rwukacheneruka somunhu azorwa dota. Vakamudira mvura ndokubenenguka asi akanga angova rutsanga kubvunda. Dai aikwanisa kutaura angadai akanyomba varume ava. Chauruka, nguva iri kutiperera. Saka nyanga dzako tava kudzipisa, akadaro Mutonhodza. Dzakaiswa mumoto ndokubva dzaramba kutsva. Uri kuona kuipa kwamakona ako here? Zvisinei, rwendo rwuno uchazvidemba. Zvakanzi iwe unopisa, asi nhasi ini navamwe vangu tichakuporesa. Uchagwamba kukunda mazenga echando. Chigaduro, kwanhasi munhu uyu kana kuti upenyu hwake huri mumaoko ako. Ngaarege kuridza mhere kana kumbopfakanyika zvake. Tichamboenda kune mamwe mativi eninga ino. Tiri kuda kumbonoona zvatingaite nevanhu vari ikoko. NdiMatambanepfumo akataura vachibva vaenda. Vakatora miti yaChauruka yokufambisa usiku neuya wokupfungaidzira ndokubva vabuda vari vatatu vachimhanya. Vakananga kumba kwakanga kwakapfigirwa Maidei, mwanasikana waDzumbunu. Vakasvikowana paine varume vaviri vakanga vakamugaririra. Havana kuita zvokupaparika. Vakasvika zvinyoronyoro Mutonhodza ndokuti, Ndiyoyi here imba inogara mukunda waDzumbunu? Hongu, ishe, akapindura mumwe wavarume ava. Pinda umuburitse. Imbomira kashoma, ndiani aku? Vachengeti havana kuziva chakavarova. Vana Matambanepfumo vakavabaya namapfumo ndokusiya vangoti rashu pasi. Maidei paakaona zvinhu izvi akavhunduka kwazvo nekuti akafunga kuti zvimwe zvidzangaradzimu zvauya kuzomutora. Mutonhodza akafugura kumeso kwake ndokuti kwaari, Hauchaziva chikomba chako here? Musikana hapana chaakagona kutaura nokuti haana kukwanisa kuzvitendera kuti ndiye chaiye Mutonhodza. Havana kuda kupedza nguva kutaura nyaya dzokudanana kwavo saka vakamutora nokukurumidza ndokunomuisa kwakanga kuina Chigaduro. Mushure mezvi vakaenda kwairara varwi vakasvikowana zvikara zvichipfumbura hope. Imba yose yakavharirwa nomutinhimira wengonono. Vakapisira muti uya varwi vose. Vakangokwanisa kumuka ndiye tuzu vakayeva. Vakaona kuti vose vaperezeka, vana Matambanepfumo ndokubva vapamhidzira huni kuti vagonyatsoona zvakanaka. Vakatora n'anga ndokudziisa kwadzo dzega, vamwe vose vakauraiwa. N'anga ndokuendwa nadzo kudzimba dzadzo, dzakasvikonzi dziburitse mushonga upi neupi zvawo pamwe nehakata. Izvi zvose zvakaitwa. Vakadzi vadzo vose vakaurayiwa, hari dzikakundumutswa nokupunzwa kuti kurege kusara mishonga. Vagutsikana kuti n'anga yose yakanga yatora twayo twose twoun'anga, vakaenda nadzo kuna Chauruka ndokusiya dzanzi zhi imomo. Pane nguva ino pakanga pava pakati pousiku. Vakafamba neninga yose vachibvongodza bvongodza imba imwe neimwe. Vakadzi vose vavarwi vakatorwa mushure mekunge vapfungaidzirwa mushonga ndokupakirwa mumba makanga muina Chauruka nen'anga dzake. Chirombo akati vadzimai vauraiwe nekuti vakanga vari varoyi uye vari hama dzaChauruka. Mushure mezvi, vakaenda kumba kwaVaFudzi vakasiya vapisira mushonga wekupedza simba ndokuvafushunura idzo mvuu dzichidandaura kurova. Imba yaChauruka yakanga yachiti zvino shutu kuzara nokudaro vafudzi vose vakasiiwa vasungwa mbira dzakondo. Pane zvino varume vose vakanga vauraiwa kwasara n'anga, vafudzi naChauruka. Jongwe rakanga rarira kaviri saka kunze kwakanga kwatoyedza zvino. Vana Mutambanepfumo navamwe vake vakambotura mafemo vachiverenga vanhu vavakanga vabata. Vapedza izvi, vakadzokorora zvakare vanhu vavakanga vabaya, vachibayazve zvitunha nekupupura Vatenda vakanga vachafema. Vakabisa zango rose raiva pamunhu mumwe, vachibisazve kanhu kose kavaifungira kuti izango. Mazango ose aya aitsindirwa muchihomwe chavakanga vatora mune imwe imba. Varwi vakanga vakachengeta pasuo guru vakanyumwa kuti pane chakanga chatora nzvimbo nokuti nguva yokuti vatorerwe chijana navamwe yakanga yapfurikidza chaizvo. Vakateerera vakachinzwa muninga mose machiti zii zvikabva zvavatyisa chaizvo. Vakafamba muninga mose vakaona musina chiratidzo choupenyu. Vakabva vaenda kudzimba dzavo kuti vondoona chaitora nzvimbo. Ipapowo vakafunga nezvekutanga vaenda kumba kwaChauruka nekuti ndiko kwaibvira moto asi mhere mhere yakaitika yakanga yaitika kurudyi kwavo. Vakabva vambomira. Vakagadzira kukanda mapfumo avo vakananga kumba kuya. Vachisvika vakabva vaita mahwekwe naChirombo. Nguva yokubvunzana mibvunzo yakashaikwa. Matamba nepfumo akabva angokanda pfumo rakasvikobaya mumwe wavagariri nechepamoyo ndokubva rabuda nerumwe rutivi. Mumwe akada kuti abaye Chirombo ndokubva anzi chibhakera naMutonhodza parushaya ga ndiye nyamu ruruti. Ichi chibhakera chaiva nesimba pachokwadi nokuti pakatozoshaikwa vanhukadzi vokuridzira kamupururu. Murume uyu ari pasi kudaro akabva anzi iro pfumo naChirombo ndokubva angoti fatata. Vakamukungurutsa namakumbo ndokuona shaya dzapesana. Kuzoti zvino vanyatsogutsikana kuti masango ose nemishonga zvaunganidzwa nokukokorodzwa, vakatanga kukonon'ona Chauruka. Tadzoka zvino, Tenzi Chauruka, munoti kudii nebasa redu? Chigaduro, mubise vhudzi kuti anyatsogona kudavira zvatiri kubvunza, akadaro Mutonhodza. Chauruka akabiswa vhudzi rose. Daviraika nhai Mhanduwe, munoti kudii nebasa redu? Makarozva dzumbunu, nhasi tinoda kutsividzawo. Chauruka hapana chaakapindura. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, husiku hwanhasi ndihwo hwawaona hushingi hwausati wamboona muupenyu hwako hwose. Wakanga uchifunga kuti panogara makona ako handipazive. Ngadzichiturumuka tione. Akapamhidzazve Mutonhodza. Matambanepfumo akada kuti ataure ndokubva atadza nokuti akanga aputirwa neshungu. Pakazoti pava paya dzati serere zvishoma ndokuti, Uchachiziva chakatadzisa imbwa kuseka iyo kunyenama ichigona. Wakanga uchida kuparadza Dzumbunu namakona ako. Saka nhasi uchanyatsomuparadza. Akabva anzi kumusana nemvuu shau. Murume mukuru akati anzwa. Asi pamusana pambiradzakondo dzakanga dzakamusunga haana kugona kuzvidzivirira kana kukwenya. Chauruka, unoziva here kuti uri muroyi? Wakatuma vanhu vako kuti vatore baba vangu pamwe nekupamba zvipfuyo zvedu. Nhasi unozvidzora chete. Baba wangu ari kupi? Waifunga kuti waona nyama. Akadaro Chigaduro aputirwa neshungu dzokurozvwa kwaakanga aitwa. Chauruka hapana chaaigona kutaura nekuti muromo wakange wakavharwa. Zvino chakanga chasara ndechekuona zvekuita naChauruka maererano nekurozva kwaakanga aita vanhu vaDzumbunu. Vakachigadzirira kuti vachienda naye kuna Mambo Dzumbunu. Vafudzi vose vakanzi vanozoenda vachitinha zvipfuyo zvose zvakambenge zvapambwa. Uyuwo Chauruka akaenda akatakurwa nen'anga ina ari padara akasungwa mbiradzakondo. Dzimba dzose dzakasiiwa dzapiswa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.